Run. Mariangu, Mariangu. Driving school face. Crossover driving school. Crossover. Inodzidza class 4 neclass 2. kuti bvarana mari tadzokuenda kutokanexana handinokuratidza inowanika pana 4th road apa inonzi chi crossover driving school Inonzi crossover. handi tinokuratidza inokuma mauyese ari pese crossover wakangona saini zvana cross panoitwa zviri clean hauvakwe dziripo zvese Kishinda the gate match. ndarani voisi uyada license singavavinza panapa panapa panoitwa zvinhu zviri clean andizika saka uyada license momutsanangurira kuti zvinofaniswa sei Zvinoita zvakanaka wakomana mauya panapa. This is actually the right place at the good time. Inonzi crossover driving school inobatsira nezvakawanda wanda. Manga muda kutora class ani? Class 2. Class 2 ndo gosh. Class. Muna class mangani pana? Pano tino offer class 2 iyo yamurokoda yemarori, and we also offer class 4 ndo idzi motikari dzidiki dziya with well trained instructors. Manga musine provision ora munaro ndo primary mumba mkomana kuzi amira ndo kubata. Aiwa pana hapasi pamushikashika wakomana. Pano munotofunda kusvika mapasa, mapedza moenda kumadhiramu kana kuti kurodhi kusvika mapasa Tapasa kuti. Saka maita masaya watatakana Voice mamanya ndanzwa nekufarwa. because zvaita crossover zvavhara saka aiwa maita basa tinotenda. This is the last bus stop. What last time? Sometimes ndikati ya crossover ndakutodrive. munotopasa Welcome to Crossover Driving School, your #1 driving school with the best trained instructors. At Crossover Driving School, we offer Class 4 and Class 2 driver's license at affordable price. We are your last bus stop.